Guys, ndoda kuti mundiudze ndozvinoita nhumbu yacho here. Ndozvinoita nhumbu here kika asida kugeza. Tikufanira kuti tiende kumeeting izvezvi makusenano izvezvi sekutaura kwandiri kuita uku. Ndapedza kugeza kika asida kugeza. Kikigeza chindo. Uchinotadza kugeza chi apo ukapfeka box. So guys, look, onai guys. Unongochinzwa kugeza munhu akadai so onai. Ukangotangira kugeza chete onai. Izvi onai mabrush chanenge ari pasi. Uchiri munhu angachizvikwese kucheni mabrush. Bebona ukamesa bathing mese kudaro ndopinda ndinogeza nchiti kudi. Apo ukapfeka box rangu. Zvekuboxa. Apo rakapfekwa mberi shure. Nai chicho ukapfeka. Mberi shure ipi. Ona mabutton ari mumashure aya mabutton aya. Nogeza uku. Achitogeza apatikunda kumiti. Zvokuti ndapfeka mberi shure zvebasa zvino zvinokuti asogeza zvakanaka izvo. Iwo unoita kugeza uchirasa mvura bathing yese kudaro shawa yese kudaro zvinonakisa. Kana mutoilet chemundopinda sei munhu ndichifamba machakwi kuita iwo kutanga ndichitodedza verescue team handiyambutse ndiende mutoilet. Handisi kumbonogeza ndichatanga wamupa mufloor mangu manyatsochena ubvisa mvura dzako hembe dzako everything zvese uzvise hembe chedzo dzatota chirikutadza kugeza pacho chirikutadza hembe dzako dzakadai so dzakazara momo mudzichucha muzvonawo handisi kumboteka muzvonawo mukuzvona zvikuita kiki haasi kuda kugeza indatopedza kugeza tiende izvi unotinonotsa keki chini unogeza ndosara ndichini kiki unojamba uenda kugeza ndichitsara nditora zvinhu zvangu izvi chini unogeza handisi kugeza kiki ndozokusiya panapa ndonetsana newe enda unogeza handisi kugeza tanga waita ndite njerira stire zvaunosigara uchingorongedza everyday izvi zvichisa kamumwasheni kuti hembe dzakatota kudaro chikutadza kugeza ipo dzakatota kudaro hembe idzodzo ndapedza chino unogeza ndapedza chicho waite baba ona pawaba handimuzvona haiwana ndichada ndisamani zvaa zvako izvo zvakatova zvako izvo inda kugadzira ndiende togadzira kuenda ndiende sara